Guys, with the people. Ndakaita video. Imagine, I told you guys kuti simbi yangu yekubheki iri kundinetsa. Ndikati muvideo vanotengesa simbi iyi mumashopu awo ndiudzewo. Handina kuwana maresponse. Unless maresponse acho akandisvikira kuti ndakaona mafoni calls pamwe ndiri pasiri panetwork mafoni calls akandorovera. Zvisinei ndikachiregai ndimukire nhasi ndinde kupi kuBeitbridge ndichinogadzirisa hangu mabhusha angu nezvimwe zvinhu zvandada kuti ndigadzirise Beitbridge town. Thank you very much. Mshemana tasangana naye akati batsira zingaite the whole day. Simbi yayo taitsvaga akatoti atambozama kutendera simbi tikaishayiwa. Iyo kuposta ada kuichinja nhasi. Kuona kuti iyi simbi iri kuramba ichase ichipa maproblems. Atabva tatasa kuti aina here kutsemuka panga pakana mwana paipa tikaona kuti hapana. Zvisinei tadriver tasikatomba manji pamanhu bichana kusvika kuti tisvike mune zvakanaka tichitaura kuti ndirame ndichitsvaga simbi yayi hamuzviona 43 kilometers tiri mudusty road because kusvika kwatiri kugara kuya kune vana it's 66 kilometers 43 kilometers dzangu dzarovera papa actually ndifunga ndiri pa 42 kilometers kuzasi kubridge uko mvana ngoti idati kuchicha itika like izvo zvitiri 3 but unoona manje hazvasifanira kudiri because tatingati zvese zvakanaka because tacheka zve simbi ikati unonyepa. I don't know what happened. Yangoti ga yose ihuya uone kuside uko lakini afuti nemunhu unokomeva nako iwe isagari kuti iro rose ratsemuka rose isu tati chi buda tikati ishoko tikati ndipaoni panhu yaita sei ndikuona iri mudenga yaita sei tikona kana uyu pingo naipingo by the way ndikufamba napingo pano mwana ndibvunza ndiyena kufamba naye ndikufamba napingo mwana muningi namama wangu that's pone mupamba namama wangu ndiye wandinayo right now ari kuseri muchazomuona imwe musi ndobva azoti sisi kune uku kuside uku kwadambukira kudai guys ndapera mungu wangu wese everywhere wapera but actually ndakuti ndichijaira stress yangu zvizvi saka zvatazoita manje tazoti no panhu patiri pabridge hapasi safe kati chinanaira mbichana ichikweshera idaro zvayo chisvika ichi pachikoro kunzi kuchikwa tiri kuno Lukange izvikanzi ngatisingirire tisvike panhu pari safe because patatipa pakachena zvapo but anyway papakaita pabridge hapana pakuti unokwanisa kuti pakati hwese pamashopu pana tashingirira tikasvika pachikoro patasvika pachikoro because ndo patinokrosa napo chienda kuchabhili road yedu tasvika paya pamashopu vanhu vangu varipo vakati mudzi wegenerator uko kusada kuti tikwanise kungoti tikanamigwa tanamigwa vanhu vamwe pana nguva tanzi musanama ndati tikangonamigwa tokwanisa kusvika kupi kwatiri safe tosiya mota paisafe tobvisa chipati cheche maybe uyu pingo utomboenda kupi kuHarare nepati iyi unofamba nawashi vachiitsvaga kuti muHarare ingawanikwa kupi ndio solution yatava nayo right now because hakuna munhu ari kundiudzawo kuti vangakwanisa kuwana kupi zisimbi rekumashure iri guys ndibatsirewo ndatambura izvi zvita kutovata pano pashi hamozviona uku chakuradzai zvidambutsa ukamboenda kudondo because kutya manje pakaita pamabhawa futi panapa saka ndimboona mwangu wachina neuko vamwe wakaenda neuko saka toda kuti katsauka ka1 2 tatongovata ihembedzi dziri pasi dzisi dzatachitsvaka because apa ndikutsvaga ekera zvokuti ndivate ndakapfeka guys kana musati mambovata mudondo hauna basa nazvo kuti chii because papana ndingokanda pasi nditoikomivire kuti ndivate ndakapfeka chii haimozviona manje saka iri juzi iri nechitrack bottom changu ichi nechitrack bottom changu zvokuti ndivate ndakapfeka ndo zviripo guys like I said ane simbi iyi please nezita raJesu ndibateiwo tingotsvaga iri nyoma because iyi haichaiti yaora kuora chaiko because ndikatikira ndapira mongo zvinhu zvese zvangova pasi chakuradzai pandotese patiri kuvata nhasi ndichimirira kuti mangwana kuedze tikwanise kungochinamirwa payo handakakudzai paipa kuti those guys vakatichaja 600 rands yenhema paya pavaigadzira fake paya handimozviona but taiziva kuti hakuna kwazvinosvika saka papa ngatimboti tikudzoka izvozvi handatoka chandakamwa pesi rekutofuma kuti kuitira muzoro wangu kuti kana uchida kundigwadza unondikwadza ndakabata tasitiri saka munhu watinowatovana
pakauya munhu usiku akandibhukanya nematombo arapa ndikatokobata katiwadzira iwe apa pane something chataisa apa kuitira kuti ndofanirisa musoro unoti mwene kachi saka ukadandotwiriti ini ndofanira kufa kupata nemvura asi ripazangu chirega nemesi zvakomazvo iri bhotombi ndikatonhorwa masokisi angu mavakipfeka masokisi afukawo tu magumbisi zvakanaka amene kuti chichamboitika nhasi waya yemba mana uyu mana muvasikana veve yakadonha zuro ndikati nefa tichauya tigadziriwe waya kanefa tikati zvinotiwo mwari mumwe musikanzi wakanaka tinotoutenda musikanzi wanefa tekuti haana kunditeerera zuro zvokuti dai akaigadzira waya tinonanika mawaya magumbezi patinovata magumbezi edu asina maisa mumota because ndanda kumasiyapo magumbezi ndikati epo handingasiyi magumbezi angu ari pasi muzuva ranhasi iri isvosvera tobva pachimuro chiroma topfeka masokisi nhasi ndikapinda nechando ndatirema kuchira wose angu ini ndikamaisa mumota ndikati zvitorinana kuti asaswera zvawo achitambiswa nekutsikwa nevanayo ndo 1 2 3 saka iro rimwe riri pasi iro ndo rinovatana pingo rimwe randikamuti chiwedzera kuti comfort yaane maviri sitawadzira 1 akapa 2 ini ndofuka rangu 1 ndoirikidza iyi ndichazvifambisa sei pakupfeka ichinaiti dzese ichi chitsibhotomu ichi ndozvandichapfeka masokisi angu ndogara ndatopfeka zvokugeza tozozviona mangwana unogeza ripo panapa tangana mvura zviro zvokumbira yemashopu afura mangwana at least tiri pamashops patiri panapa ipo kwacho kwanzi kwalutando lupani lukange Lukange kwacho kwatiriko guys Lukange people nosekana mose lugari pano ndo patikutota asi hadzimbokasiri dzauya ndo zvondoziva zvambotanga dzambotoita struggle chaiyo ndiyo life yedu tovata pano mangwana totomirira mashopu kuti vavhure kana vavhura pandashandika sokisi asi nditotomuka ndotombokumbira vanhu kuti zvekuti ndiwanishe zvekuika ndofunga rinoiranga riri vanhu vebhawa vangu vakavhurapo ranga rapesa vacho nevavhara vakatoenda ndatoti tototenda iyeyo malaitsi uyu handizi kuti muridzi wacho ndiani wakaisa malaitsi kuita sekuti waizviziva kuti vana sheronhu vachauya vana shema so taponje pano chimota icho tatochisaya chiro pingoni tovataakagadha kwachionekwi zvezvimabudiro totomuikira mvura yangu yandaisa pai tofanira kunoita sekuti lucky enough totinya mwari hakusi kunaya imagine dai kwakuchinaya taidi hakuna mashopi pane hapana mavhuranda design yawo amini uko divira uko ndorine iro divira ndorine maikira kucha divira rero ndorine mavheranda kuno kwatiri kwese uko havasati vaisa vheranda kureva kuti vanofanira kuti vaise mavheranda zveshedhi zviya kuitira kuti isusu vanoita mabreak down tiwane pekuvata sakana vasarugari kumwa mvura kuitira kuti musoro wangu usafuma uchinyanya kurwadza nepeni yezi rangu because ndasora ndichitenderera ndacho kunge ndine fatigue kunge ndeshe saka aiwa inini ndiyekira kandotonhorwa ndomuka ndopfekezve pamuzvona malaitsi tinawo pano kumashops athingi tangosara toga isusu kauponi kangu kekuti munhu akada kuyarikira ndokotsvagawo ndokwabudisawo kuti ndavata kumusoro kunosvikira zvose ai mwari we good night hadziuyi chazita zvokutondibawo pedzo dzindofunga pazhiri asakambozviita izvo wati pazvikudai imagine mazibhukai munhu akangouya ipapa akangoniti zvege zvavarani uyu munhu ari apa mukadzi
azotanzanga nemufesi aishamba tiri vatatu munhu atokumbirawo transport kuti ndiribosi achinda same direction tatovhara nhau tatovata tese tiri pano good night inini handiziviwo toninamatira ndimuke ndiri penyu angwana kuti handizi kuti kungaita mhuka dzemusango dzingauya pano shuwa tikariwa takavata amen kuti handizi kuti shumba dziri peri kuno kana ivo maekera emanhirwa good night simbi vasikana simbi vane masimbi yenisa not new shape yesu rei ndati ndibatewo nezita rajesu hangarambi ndichivata mudondo dzezvizvi shuwa zvaitika muzuva ranhasika hai handambozvifungira kana mbobvira ndazvigaira kana ka1 kuti shuwa ndichazovanga ndichivata pavhuranda remagrosa asati ndambozi kana kutombosika pana asamba patsika mozviona manje kuti kutsika nekutsiya hope good night zvangu ini vanhu vandinzwirewo tsitsi vatiudze madirection kana ngondihwirawo kuti anotengeswepi mazisimbi wayo enisanoti ndatambura zvo kulisei guys for the people yo pakaipa kumuka izvezvi hatina kumbatsovata zvedu ngazvingodarika pala pazvimota vanhu uchinzwa vachitifamba taura kuno kwana vangu vanokura zvimota kuma 3 am unongonzwa vanhu vamwe vakadarika nepapo vanga vachingotaura kuti izvo kwana vanovata pamagrosapo kuda vasatamboona kavata iri guru rose rakarifema rose rakarifema rese ndarongwa nemasinus saka apa otospray chiriflomist sadakazva ndakavata ndakachispray veisembiro vakuvabloka to 6 izvozvi azvakumirira vatu vemashopu vakauya todii totsvaka kuti ndiani ungakwanisa kutibatsira pachimunda chedu tingobva pano patiri tisvike bosi tasawa ne 23 kilometers kuti tisvike kuchabhili saka ndovada kumirira then kana tadiro mota noenda kutomboipaka yobviswa zimiro randaitaura ndona kuti ndindoenda here kuharare kana kuti ndotuma pingo wondotambigwa nawashi vofamba achitarisa chizunyu ini ndosara hangu ndiri kubasa richifamba ndichipusha bhozi ndikabva kuno futi makazviona iri pese pandobva mumaprojects hakufambi hamuzviona hakufambi saka havasaira zvakakodza saka ndozvandichatoona kuti ndingaita sei yangoposta mwana wondotambigwa nawashikwara wofamba achiritsvaga ini ndosara basa ndichipusha because otherwise zosvika December vana banefa vasati vatombopedza kutema huni kaita sei ndosvika ndozvandiri kutoona pano hope dzekujuma mudondo ka zvinogwadza ava musana kutodavirira kuti zvati pakaipa ndizvozvo guys for people kana pana nezisimbiri kana kuti muchiziva kwanotengeswa please ndibatsire watavata pano pingo wavata kumota ndokwati kwayakangovata chikoro chekuzasi atombotenderedza zvikaone chikoro haya pakaita asi kubata zviri nani zvokutorotya zviyainemba ze tauyaibaikodza kana ndakarongwa nechirizemba repavhuranda ngopakaya gava ngopakaya beri ndambofunga kuti kokapakaya shumba inongosvika yangondidya musoro wangu ndiri pano papaya chikati sikaidzidzati mwari vanotichengeta asi zotina mwari kuti kwaedza hatina chataona bcause kunonetsa wauzivi nzvimbo nematsotsi kati nematsotsi here pamwe mwaifukwa pamwe nemari imusina uchifamba kutatarika uchida kudai
muzviona takungonamata kuti tiwane vanongotibatsira kuti tingosvika kwatiri kuenda kucheti. Ndo prayer yatinayo, ndo prayer chete yatinayo iyoyo. This prayer cho changu chichimwe icho chichi. This prayer cho. Aiwe. Yeah. Avero ndisabatsire zera Jesu. Tiwane munhu anotapira wacho. Ndotaidzaza hapo. Madeko saka tizoti zvobuwana irarurapo. Bye bye.